Kulendi. Why are we doing what we are doing? We are doing what we are doing because yes. Vaimbove mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika reMDC Alliance MDCT pamwechete neCitizen Coalition for Change vaAdvocate Nelson Chamisa vobuda vachivimbisa kuti vageza declaration yamakaita icharamba yakamira ende ticharamba tichiendera kumberi nekuti hakusisina kana chicha extendwa kana term icha extendwa, asi mhuri yeZimbabwe iri kuzviramba izvozvo kuti vamwe vese vangatotaura zvavo asi kwete imimi hamusi kubvumidzwa kunge muchitaura mashoko iwayo nekudawo kwekutsamwa kwakaitwa nevana vevhu. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulion TV, patinokupai ma-updates nawo nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nezuro vaAdvocate Nelson Chamisa vakabudawo vachinyora tsamba yekubata maoko kumhuri yekwageza, vachitaurawo zvimwe kuti aiwa vageza makaite basa rakanaka, makabatidza moto wekuti hakuna kana rima ringakwanisa kudzima, ende pane izvo zvamakataura kuti hakuna extension yetemu yavamunangagwa ichaitika, izvozvo zvicharamba zvakadaro, vachinyora vachivimbisa nemhuri yeZimbabwe, kureva kuti ivo pachavo vanoratidza kuti vane zvavari kukwanisa kuda kuitawo kusimbisa zvinhu izvozvo, saka kureva kuti vari ready kuita take over kubva kunava Comrade Bombshell Blessed Runesu Geza pane zvinhu zvavakange vachiita panguva yadarika iyoyi. Asi mhuri yeZimbabwe haisi kufara nazvo nezvinhu izvozvo zviri kuitika. Mhuri yeZimbabwe iri kuratidza kushushikana, kunyunyuta nekupopota zvinova izvo zvinhu zvakonzeresa bopoto rakanyanya padande mutande. Vanhu vari kuti aiwa zviri nane kuti zvinhu izvozvo zviitwe kana kuti zvitaurwe nemumwe munhu asiri imimi, nekuti vanhu vakatsamwira Advocate Nelson Chamisa kuti aiwa kwatakabva kure muchingoita zvinhu maidiro amunoita nemaitiro amunongodawo kuita asi pasina kwazviri kuzoperera. Vamwe vari kuti zvoni I feel his spark would shine better had you stood with him. Ivo vari kuti we stood before and continue standing, ndiwo mashoko avari kupindura, vachiudzwa kuti zvaikwanisa kuti chiedza chavo chaikwanise kunge chichipenya pavanga vatanga kuita zvinhu zvavanga vatanga kuita, dai makavapawo support, dai makamira navo. Vari kuti aiwa takange takamira kare ende ticharamba tichimira, kusaziva kuti mashoko iwayo anonyatsorevei avari kutaura kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa takambomira navo vageza asi ticharamba takamira here, kana kuti tanga takamira kudhara ticharamba tichikontinya nekumira, nekuti nyaya iri kunyanyisa kunetsa panguva ino inyaya yekuti zvoni vanhu veZANU-PF bato rese vari kuvimbisana nekusimbisana kuti nguva yatiri ino vave kuda kuita take over, kuti bato ravamunangagwa rikwanise kunge richitonga nyika kusvika mu2030. Vamunangagwa vari ivo mukuru kana kuti vari ivo president anenge aripo weZimbabwe, and saka zviri kureva kuti vari kuda kumbosuspenda dzimwe 2 years kuti pasange pachiitwa zvematongerwo enyika kana kuti zvesarudzo dzepolitics dzinosimboitwa pamakore 5 ega anenge achinge apera. Saka ndo nyaya iri kunetsa, ende ndo nyaya yaitaurwa navageza pachinzi kana muchinge matopedzawo penyu chiendai kumba munozorora pokwanisa kunge pachipindawo vamwe. Ndo nyaya hombe yakanga iri kunetsa, iyo nyaya yakakonzera kuti even ivo vageza vacho vasvike pakutodzingwa muCentral Committee nekudzingwa zvekare mubato raZANU-PF racho, zvakare nekubva vatotiza munyika, zvakakonzera futi kuti imba yavo
izosangana nematambudziko ekuzenge ichibviriswa nemoto usinganzwisiswe kuti wakabva nekupi kana kuti wakabva nekunani, nekuti hapana akazenge abatwa achinzi ndiye akabvirisa moto iwoyoyo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakanga zvirimo mudariro, zvinhu zvakanga zviripo zvichinetsa panyaya idzodzidzi. Vamwewo vari kubudawo vachizotaura kuti pane zvinhu zvese zvakaitika, zvese zvamuri kuda kuzobudikira muchitaura, vari kuti how pathetic that the loudest keyboard warriors, the very ones who went radio silent when Geza called for people to hit the streets, are now howling, "You should have kept quiet." The most aggressively, these clowns have suddenly crowned themselves the official gatekeepers of Geza's condolences. Utterly shameless hypocrites. Mashoko mamwewo ari kubuda achitaurwawo nevamwewo, titoziva kuti vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Asiwo ndiri kusangana nevamwe vari kuti for Comrade Geza it was homeland or death. Here is a man who was comfortable in the system but realized that the system was neglecting the majority. He could continue benefiting in silence, praising the beast, but realized that the struggle was never meant for the comfort of a few. Here is a true hero. Unfortunately, heroship is reserved for those in good books with the president. To true patriots, Comrade Bombshell is a hero. He does not need any confirmation, especially from the thieves themselves. Rest in power. Ndo mashoko ari kubvawo kune vamwe vari kutaura. Asi kune vamwe vari kupopota zvakanyanya vari kuti you are the last person to comment on Geza issues. You never supported him in all his struggles. You are a fake opposition. Ndo rimwe shoko riri kutaurwa nevamwe vari kukomenda panyaya iyoyi. Asi tiri kuona vamwe vari kuti wafa wanaka. You openly distanced yourself from this cause. Konasi chachinja chi leaders of today. Ndo rimwe shoko riri kubva richitaurwa nevamwewo vari kuti who exactly are you trying to fool or buy relevance and attention from? Do you still remember that you distracted and undermined his progressive confrontational fight against oppression? You choose to distance yourself when it mattered. Now suddenly you want to brand him a hero. Ndo rimwe shoko riri kutambirwawo nevamwe kuti aiwa pavaitambura vachishungurudzika kuti vakwanisa kugenda vachisunungura nyika kana vachizama kuita zvavaikwanisa, makaramba makanyarara. Saka chirambai makanyarara zvekare kwete kuda kuuya muchitenga vanhu. Vamwe vari kuti I could have missed it but you never showed any solidarity towards his mission when he was alive, when even though you differed on the approach. Ndo rimwe shoko riri kutaurwa nevamwe vanhu vakawanda vari kungochema chema kuti chii chiri kumbonyatsoitika panapa. Now you never acknowledged him when he literally begged for your attention. This is absolutely disgusting what you just did, my man, from someone who has loved you from your IT days. Some of the things you do, you may think it wise, but yeah, aiwa munobowa baba. Ndo rimwe shoko riri kutaurwa nevanhu. Ndinonzwisisa, ndinozviona kuti vanhu vazhinji vakabaikana moyo zvakanyanya pamazuva aComrade Bombshell Rinesu Geza, nekuti vanga vakatarisira kuona vanhu veopposition, ana Advocate Nelson Chamisa nerimwe timu, ana Shabangu vacho ivavo, ana Monzora, vanhu vese neuwandu hwavo vachisumuka
vachikwanisa kunge vachisapota zvinhu zvaitika, but hazvinawo kuzofamba semafambiro iwayo. Zvinova zvinhu zviri kukonzera kuti vanhu vasvike pakurwadziwa pakutaura mashoko akasiyana siyana, mashoko anorwadza mushure mekunge vanzwawo kuti vachamisa vave kubata maoko panyaya iyoyi, vachitaura kuti makagona makabatidza moto, ende moto wenyu hapana rima raizokwanisa kudzima. And vamwe vari kuti Geza is the last opposition we had. Now tongoridzirwa ngoma yatosingafarire nekuti hakuna imwe inorira. Ndo rimwe shoko ratiri kuona riri kutaurwa, nyaya dzacho dziri kufambirwa. Tikada kudziswerera muri yeZimbabwe tingatoswera tichinzwa zviri kutaurwa nevanhu panapa, asi zvinhu zvakangokosha kuti tingozivisana kuti zvinhu chii chinenge chichinyatora nzvimbo, nekuti vachamisa vanga vautiwo pamwe zvichida mukana wamuka wokuti vakwanise kuita take over pakasiyirwa naComrade Runesu Geza, asi vana veZimbabwe havasi kufara. Zvinova zvinhu zvakonzera kuti paite bonga mupopoto padande mutande. Saka ndangoti ndiuye ndikuzivisei nekuti ndaona zviri zvinhu zvakakosha kuti munge muchizvionera kana kuti muchizvinzwira mega.